Mucherera Tendai. Ndiwe. Bhegi rako ndogona kuisa pasaidi apo. Unoramba waremera. Thousand dzinga. Ndiyo changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekundipumha umbavha. Unoda kuripwa nemombe, uya nemboo dzako chitupa nemari yedare. Ari kutaura izvozvo nditendai Mucherera achitaura kuna Dzingai Thousand. Pavadinzwe tendai. Inini ndakasvikirwa naDzingai Thousand pamba pangu kuma 11 dzemanheru. Asvika pamba pangu akanditi ndauya panapa shamwari ndikudawo motabike yangu. Ndikati unoreva kuti urikuda motabike yako kwandiri zvafamba sei zvikanzi ndaane umbowo hwakazara wekuti iwe ndiwe motabike yangu. Ndikati zvikanzi tauya kuti titokutora tiende kubadza manheru anaya. Ndikati ah manyanya kuuya kwadoka regai ndidaidzewo chi ndidaidzewo vamwe vangu vanzwewo zvamuri kuita sei zvamuri kutaura ndokubva ndadaidza vanin'ina vangu vairi vachibva vauya kwakuchitanga kubvunza kuti iwe sha zvawatiwo ndine motabike yako umbowo hwako huri kuti iwe ndine umbowo kuti ndiwe wakaba motabike yangu huri papi zvikanzi inini ndakaenda kun'anga kumozambique ndakaenda kun'anga mbiri kumozambique ndikakuona iwewe ndikazoenda imwe chete kumalawi ndikakuona iwe ndikati anyatsodzokera futi kun'anga dzako idzodzo tinonyatsonoona kuti shuwa shuwa here ndini ndakadii ndini ndakaba here Zvabva izvozvo wakati aiwa vaiwe kuti tichakusiya izvozvo hazvichaitika tinoda kuti tiende newe kubadza ndikati kana muchiti kubadza munenge muchireverwe kana makuti muda kuenda neni kubadza nguva inei makuseni madii kuya kuseni kana kuzouya kwakachena zvikanzi aizvi nguva hatina apa nekuti toda kudzokera kumabasa saka tikuda ichi tikuda motabike kana yawati hazvisi kukwanisika saka ndakabva ndanyarara vandapawo vandanga ndadaidza vaya mukana wekupindura Wapindurana wakapindurana vanin'ina vangu ndopakatanga kuti aiwa munhu muri kuaccusana naye kuti tikupei this hour nguva ine manheru anaye kuti titi muri kuenda naye tokupai muchiti imi muri kuenda kupi naye munhu saka ipapo ndopakavaenda kunofira nyaya yavo yekuti vakazotadza kuzobuda neni asi vaive kunditi ini ndakaba motabike yavo Ndabva ipapo ndakabva ndaenda kupolisi to be safe kuti vanhu havavondisvikira neusiku vachinditaurira nyaya yemotabike ndakabva ndaenda kupolisi vandasvika vandaisa ripoti yangu kupolisi ndikazi ndichavadaidza vachauya kuno kuinyaya dzedu inga nyaya yavo kairipotwa vane kuno kui kumapurisa saka simba rekunanga pamba pako wakuruwana papi rekuti vari kuda motabike kwauri vandabva vandaenda kwaishe zengeni vandasvika vandanotorera nyaya yangu kwaishe zengeni Ishe Zenge ndo akazotirifeya kuuya kuno. Sorry, pane pasina kunzwisisa. Uri kuti pawakauya kuna 11 kumba kwako akati kana zvakadaro ngatende nezvi kubadza. Eh, kubadza. Kubadza kunyi ikoko. Akubadza ini ndichibvunza inini kuti kubadza kwamuri kureva inini kuye akati kun'anga. Munin'ina wangu akabvunza kuti n'anga yacho kana muchiti kubadza zvinoreve zvikanzi Hainopisa badza pamoto monzi batai chi batai badza iri rakatsvuka nemoto kana iwe usina mhosva hauti naro kana wakadai ndozvazvinoita ndomatsanangurira wakandiita. Izvo zviri kutaura pamusoro idai ndati inini kuya wakaita motobike yangu musi wa 10 October gore rapera 2023 motobike yangu kuzobiwa kwayakaita ndakatanga nekutonatsa kutoona zvaa zvitori madziso mani madziso mangu ini mukomana waye anonzi tendai mucherera uyu akaswera pamba pangu mukomana ndakatanga kumuona zvekuma 10 11 dzemakuseni akagara pamba pangu pagedhe pamba pangu pamabhani achiramba achiteera mubvuri aine musikana wake waanga ainaye ateera mubvuri kudaro so bva ambogara bva ambogara bva ambogara ini ndo pandakatotaura namadzimai ndikati ah ko chiiko chinombonatsa kuitika chaivo chaiko nhasi kuti munhu anobva auya bva agara apa adii kusvika chi adii kusvika pamba madzimai bva atoti a ah, imi zvimwe zvacho munozoda kutsvaga pamurume chi nevanhu siyanai nechi nemunhu ndakutongodini hangu ndakutongoti ah, regai ndidii hangu regai ndinyarare pandatonyarara bvaagara ndofunga akagara zvimaminitsi zvishoma shoma ndobva ndatoti anhu aya aramba richi apa arapa apa pandatodaidzira ndikati paitei apa pakaita semunhu hapana kana akadaira asi zvakaratidza kuti vanhu vanga vanzwa kuti pane zviri kutorwa nemurume ari papo. Ari apo apa. Nguva iyoyo vanhu ndopavakabva vaita sei? Bva vabuda bva vadzika nemusikana wake upi? Iyeye bva aenda. Haana kuita chinguva chakawanda baba aita sei futi? Bva adzoka. Inini ndini andiri kuspotwa inini mudhudhudhu wangu ndapinda here? Ndabuda here? Ndapinda here? Ndabuda here? Bva adzoka futi. Bva auye pabata bata chimudhudhudhu chani? Chake futi paroad pamba pangu paya futi. Uyu akutanga futi kutera tera mubvuri angaende musikana wake angaenda. Aega. Ha. Kati nhasi kwechiiko chikumbonatsa kuitika chaiko chaiko. Kusvika zvekumanheru zuva rodoka. Ndakamuona ine vamwe vanhu, vanhu ivavo handitovazivi vanhu ava. Vanhu ivavo. Pavauya bva vamira paroad pamba pangu paya paya. Pamabhani paya paya. Yeye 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 vakatora nguva vari papi? Waripo. Vachitandara vari ipapapo, vachitandara vari ipapo kusvika ini ndakazototi ah ini regai ndise mudziyo wangu pai mumba zviri mumadziso mawo vachiona nekuti pfumvudza ka yanga isati yanatsa kuwako vakune pfumvudza shoma shoma ndakasvika ndapaka chindutu changu paruwanzi kudai so Madai unochita regai ndipinze pai, regai ndipinze mumba. Ndatotaurira madzimai paya paya, ah, ngatipinzire mbudzi dzenyu pai mudanga dzinozokunetsai. Ndiri kuda kudii? Ndoda kuzorora kana muchida kubika mudi yenyu. Moita zvekubika. Ivo vangoripo pamba pangu ipapo. Vari iyeye yeye yeye. Ini ndakazosvika kuzoenda koorara ka. Wangoripo chete. Pandakazomuka ini ndofunga dzekuma 2 dzeusiku ivo ndakagumisira kuwazwa vachitaura ndofunga zvekumaraundi 9 10 wari ipapapa pandakazomuka ini zvekuma 2 dzeusiku ndikuona dhoo rangu randakakiya mandandaisa mudziyo wangu ka hamusisina mudhudhudhu rakasiwa rakavhurika kuda kudai o oh, mudhudhudhu wangu hamusisina ah kuchiiko chaitika panapa torina madzimai paya paya ah Nyaya iripo ndeyekuti regai ndimhanye baba mina wangu ndiende kotaura kuti wakomana kamudhudhu wangu watobiwa nekuti ini ndakavhara padhoo apa ndikakiya ndega padhoo pangu pemudhudhudhu ndaitoita make sure yekuti ndinofanira kukiya ndega ndatomhanya pa next door paya pababa mina wangu ndatoa kuti ah, mudhudhu wangu wadii. Tiripo iwe unofunga kuti munhu aswerapo angabe here handiti mbavha ingade kuzviona kuti izivikanwa oswerapo kusvika nguva yauri kutaura yese iyi ozoba iwe uchitomuona uchitaura naye achitokuona kuti uri kutaura naye eh, kubva mangwanani kuma 11 kusvika kuma 11 chipo chezuva rese aripo ozokubira iwewe munhu iyeye zviri practical here zvaaita manje ndezvekuti aiti akaenda wodzoka ndozvandiri kuti kudzoka kwake hapana kuhwanda kwaaiita nekuti munhu akanga achitouya pazviri pachena achidii then munhu iye ozokubira eh? Eh, nekuti zvaakaita ratidza musi wacho ipapapo achitati zvakamboitika futi pamba pangu kana kumubvunza uyu kuti sinzi ndakavaka musha wangu gumbo rake rinoziva here pamba pangu Ndozvatinotaura kuti umbowo dzidzwa ika kana mapurisa asina kumbotora umbowo hwako hwauri kutaura because handi wakautaura kumapurisa eh, ndakatomhanga eh, akati chii eh, kumapurisa mapurisa akati tiri pakuferefeta akatoona kuti hapana munhu because munhu anoba haangasweri ari pachii paari kuda kuba Usiku iwo dai takazouya umwe musi uyo akanga iri reconnaissance even anoita reconnaissance munhu hauiti reconnaissance uchionekwa ka uri pachena chena eh, chienda uchidzoka uchidzoka wozomira uchitaurisa zvauitonzwa iwewe kuti vanhu vari kutaurisa apa eh, iwe uchiregera kuti wabvunza kuti ko muri kunyanyotaurire chiiko muri pamba pangu Eh, mabva wabva makuseni kusvika naye ndakutorara kuma 10 muri pamba pangu ukatadza kumboenda undowakonofurana ndakatodaidzira kuti ko nhasi paiteiko apa andina akatidaira wakadii kuti kuendapo kapawa ndakatodaidzira inini kuti ko nhasi pambonatsa kuiteiko pauri kuswera apa pamba pangu apa handina akandidai ndonguva yakamuvha akadii akabva abuda bva aenda bvaadzoka bvaazodzoka chimanheru ichochocho futi eh, ndokubva amira futi kusvika mateni manheru akanga ari nomwe munhu waanga inaye anga asiri ega kubva amira futi paanga wasi kuhwanda akanga aine vamwe vanhu anga wasi kuhwanda dai uri wakanditorera Taitomboti zviri nani kuti kuba wakandibvutira zviri nani nekuti vanhu vaswerapo vozi vaswerapo hanzi imi makaswerapo hameno pamwe une anzi ah, wakangodaidzira chete hauna kuti ibva iyapo. That's why mapurisa asina investigation yaakadii yaakaita because statement yavari kutaura iyo hapambori. Kana kudai mambo mukabvunza mupurisa wenyu musi waakauya uko akatosvika kutoti mupurisa akanga ari kuinvestiachiferefeta nyaya iyi eh. Eh. Saka toipa mapurisa ngaaferefete nekuti iwe une umbowo. I think kana wakataura umbowo hwako, asi kana dei ndandiri nemupurisa handioni kuti pane uyu anganzi ndiye akaba, nekuti hapana mbavha haingauyi yoswerapo the whole day eh? Because achitanga kutaura ataura kuti bhaiki rakabiwa musi wa 10 October gore rapera. Hanzi zvaitika zviri mumaziso mangu. Ah, ndikati pachine kuba here kana kuti kutorera? Ati zvakaitika achitozviona zuva razvakaitika, ukazoti uyo ataura kuti hanzi iwo wazoti wakaenda ukanomuona kun'anga kuMalawi kupi kupi uchida kuenda naye kubadza, Ini ichokwadi here icho? Zvakaitika ndezvekudai so, kana zvaari kutaura zvekuti inini ndakaita zvekumbunyikidza, handina kuita zvekumbunyikidza pakuti izvizvi handei kuzototi azotodaidzire vamwe wake, kungava vanhu muri kuwirirana pane zvemuna muri kudii. Right, iwe Uri kutaura. Iwe chienda kuna chiremba iye anoona, ondomugadzira uyo kana ari iye akazviita, nekuti mukuferefeta hazvina, hazvibudi, umbowo hwako haudi, haubudi. But kana uchiti ndiye, chienda akaona pagirazi chiremba iye anofanira kuti amugadzire kuti adzore ega chimudhudhuriwo. Vanoti uende kumba kwake kunomutaurira. Ndada kubvunzawo kuti magariro ekuti wakamuona akagara akaswera achingotendera mumagwagwa, iye uyu ane chimiro chipi munharaunda? Ane history here yeumbavha, kana kuti ane record here inozikanwa kuti ane criminal record yekuba? Hazvo zvinoenda kuita kuti uzive kuti munhu ikoyo imbavha, kungaa kubira. Akabira vamwe. Akabira vamwe. Ah, vamwe iwe hauzokwanisi kumiririra apa kuti kuti iwe munhu imbavha mushure mekunge abira umweni chii. Akambosungirwa here umbavha? Ani iye handizozivi hangu baini paupenyu hwake kuti zvakamira sei. Right, nhau yako yekupuma, wakapuma munhu usina evidence yekuti ndiye akadi akaba, nekuti evidence yako kumapurisa, even mapurisa muna October kusvika izvozvi izvi atotadza kuti aferefete, nekuti evidence yako hapana painolida kuti ndiye akaba, nekuti hakuna mbavha inouya yoswera iripo muswere wese, yotorara iripo, yozomuka kuzoba, nekuti iwo kuma 10 11 kwauri kuti wakarara ingoripo ende wachiita noise for that matter. Dai wakanga wakawanda, vanhu vaitotaura nyaya dzavo sekutaura kwauri kuita vachitoseka zvinotonzikwa, wozoti wokubira futi ipapo, hationi paine umbowo unodi unobatika kuti ndosaka mapurisa akatotadza kana kuinvestigate from October kusvika izoti hamuna February. Dzokera kumapurisa undope umbowo ihwohwo, toona kuti vanosimudza here, kana kuti zvawati iwe una chiremba wako akadii, ngaandogadzirika munhu akakubira auye ega kuti adi areurire. Inini mambo ka, nyaya yangu inini pakuti Mimi mambo kana muine zvamunokwanisawo kuti munge muchidino. Oh, but watiuna chiremba watiuna chiremba ka akatoona akakuisa pagirazi akaona kuMozambique. Ndofunga ipapa paataurawo ikoko ini anopapindura paipapa. Ini ndakamutaura ndikati kwandakafamba inini ka zvakaitika pamba pangu ka maswerero awakaswera uchiita pawakafamba zvakaenda kodini zvakaenda kobatwa zvakanzi chii pawakafamba zvakanzi munhu iyeye akatoswera pamba pani pamba pako achiti akapinda obuda akapinda obuda saka wadii kuti ngaagadzirwe ndosaka ini ndiri kuchema kuna mambo kuti imimi changamire iwe usati wauya uyu ndiye auya kutomangara kuti inini handina kuti ndiri ndakaba Eh, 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 ndizvo zvochangamire izvi nekuti tese isusu tiri vana wani tiri vana wenyu tauya kwemuri changamire ini ndiri kuti amuno here zvemunokwanisawo kuti dino isusu kuti zvibude pachena kuti inini ndine mhosva kana kuti andina iye wacho totofunga kuti ndiye anogona kumudaidza chiremba wake uyo upuvurwa mberi pedare kuti uyu shuwa ndiye akaba because zvakatoonekwa uchiita basa rake achisimbiswa nedare kuti itako basa takupa mukana ndakutendedza ndini mambo ita basa tikakuziva kuba kwakaita mutopei Inini changamireka nyaya yangu inini iri pakutika isusu tiri vana wenyu zvinhu zvinofanira kujeka masaidi chi masaidi ese kana muine zvemunokwanisawo imi kudii kuita nekuti ndikadai ndikaenda kotora chiremba wangu uko zvinoita ungafanika inini ndataurana chiini naye amuna zvemunokwanisawo here kutiita isusu changamire sevana wenyu wauya kudare ramambo Chokwadi mambo vanozogona kuita vanogona kutoitira uyo wakapumha dai ungori wakauya kuna mambo kutaura nyaya iyi vaigona kubatsirwa but uyu ndiye auya hausiriwe wauya kudaro saka iwe iwe uri kutoziva zvauri kuita uyu ndiye atouya kuzomangara kuti uri kumupumha dai uri wauya kuzomangara zve zviri nani waigona kubatsirwa manje wawakapumha ndiye auya saka iwe unoda kubatsirwa iwe uri kuziva ako munhu akatora Ini ndiri kuti zvinhu zvijeke iye aripo ini oma abvuma amubvunza kuti uri kuti here uyu imbavha akati e imbavha eh, kunoti haana kunzvenga kuti uyu ndiye akandibira mudhudhu wani wangu ari kuti uyu ndiye saka ipapo pari kunzi hapana here sesimba renyu mangu kuti pagone kujekeswa nekuti uyu ari kuti ndiye uyu makati aiwa wakupumha asi uyu ati kunongedzera uyu Eh, isu inini ndiri kutaura kuti inini pamashoko ataura hapana pandinokwanisa kuti ndimuti imbavha mashoko ane investigation iri kuitwa nechii nepolisi polisi iri kutotadzawo kana kuti iburitse kuti uyu imbavha handiri kupona Eh, tiri kwanzwa iye right Machira changamire, ini ndiri kutoona kuti munhu ari kupindura nyaya yekuti ari kuziva kuti mubvunzo wakabiwa, handisi kuona chokwadi chaari kutaura. Kana pava pari pamba pake paswera munhu, angadaidzire here? Haana kutombosvika apa kuti muri kuitei apa. Kwadaidza kuti muri kuitei uku pamba pake chaipo chaipo. Handisi kuona kuti ari kutaura chokwadi. Ithreat yaari kuita kuti uyu afunge kuti ari kuba vanhu. Ini ndinowirirana nemutongi ari kubva Changamire, ndiri pamba pangu ndakambozvitora inini kuti nditi ndini uyu ndokungoisa mubhutsu dzangu ndikachiona kuti ah, inini ndiri pamba pangu munhu ouya oswera ari pamba pangu the whole day achingoita in and out in and out ndingasvika here pekuti ndakuenda korara iye munhu uyu achikundoti inininini achikungotaura ari pamusha pangu Handifungi kuti zviri practical ba izvozvo varume titaurirane tese tiri muno kuti ungaenda here kundorara uchisiya vanhu vari kutaura pamusha pako muyadhi mako vari kutotaura varimo unless uri kunditaurira kuti panga paine panga paine hwahwa here pamba pako ungati anekuti vanhu ndakangosiya vari kumwa hwahwa ungati ka vanhu ndakangosiya nekuti vanga vari kuita chakati but kana pasina chimwe chiitiko changa chiri kuitika pamba pako idi chokwadi ini handiendi kundorara ndichisiya vanhu vari kutaura vari vari muyadhi mangu inini ndo mafungira vari pamabhani ah. pamusoro inini zvakaita pamba pangu pamba pangu pane rodhi inodzika kudai saka zvimwe zvacho haufungiri kuti Munhu angaite zvinhu zvakadai because vanonga vangori vanhu vekudii? Vanonga vangori vanhu vekuziwa. Saka pane road inodzika kudai so. Paroad ipapa pane mabhana angu arichi ari muyadhi mangu kudai so side newanzi kudai so. Tarisa muchinda uyu munhu abva na 10 mangwanani. Handiti. Aenda adzoka handiti. Iyo aenda azodzoka futi ane wanhu. Akambowaona akamboya ega. Akazouya ega. Ndokuzodzoka futi aane wanhu. Saka chekutanga ka ndirini unotofunga kuti munhu uyu ari kudanana nemukadzi wangu. Iye ari kuramba ari kudii? Saka munhu iye unoita sei? Unotoita shungu nekuti hapana murume anoda kuti mukadzi wake ararwe naye. Ipapo pari kutanetsa hamuna here rimwe daka sevanhu vagarisana naye yamakambotadzirana nawo? Ah, ini handina daka naye kaini. Kuti anotogara kuvillage 50 51 dhuze namarazi. Ini ndiri kuvillage 17. Which is munhu wekure. Kuti uri kutomuona aswera ari pamba pako the whole day. Wosvika pakundorara ari kungoti hingi hingi ari pamba pako. Haumu approach. Pamakutaura muchiti n'anga yawakabata yakakuaprovhira iyo inokwanisika here kuti inini ndiende kun'anga yangu ndouya nayo kudare kunoku yotaura kuti yogona kunongedza kuti Aiwa, ngaati ati ngaandochichite mashiripiti ake kana ari munhu anoona ka anofanira kuti agadzire amugadzire so that munhu akabeba nekuti akaba mushonga unobata pane mhosva akamubira uyu aunze mudhudhu ega Ndopanataura ndoti kuti auye akangouya akanongotaura seizvozvi zvine chii eh? Ah, kamambo ndikuona kuti eh, kuda kunzvenga mhosva yaakaita yekupumhawo kuti kuti wapumha munhu pamba pake ukamuendera neusiku mhosva zvekutoti kunyangwe nemapurisa iye ndiye aitosungwazve kumapurisa atori nemhosva yekuda kuenda kundotora munhu tondokidnepa uyu zvekuti dai uyu asina kutora wanin'ina wake nevamwe dai akatora uyu neusiku akaenda naye kuti akuenda kubadza mai aungaendi nemunhu eh, kundoita izvo saka utori nemhosva nekare yekupuma munhu yekutoti akakubira pakati peusiku pakati peusiku pamusoro ndingati panguva dziri kutaurwa idzi idzi inguva dzakazongoendererawo isusu tiri papo Wasvika pamusha pake nguva iyi? Ndonga rakasvika zvekuma 9. Handiti 9 kutori pakati pachishona kuti pakati peusiku. Zvakaziva kuti todelay nyaya yekutoti isusu takatoti hatisi kuita zvinhu zvekumbonyikidza chiba isusu. Munhu daidzawo chi vanin'ina wako nehama dzani dzako. Hautorina nekodzero iyoyo yekuti uende uchindomutaurira kundotora munhu ikidnapping ndoyavari kukutaura kuti ikidnapping. Iwewe kana wakutoenda unoti iwewe huya tiite zvakati. Chekutanga chawakanga wagona kuenda kumapurisa ndakabirwa. Humbowo hwangu hwakati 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 hwakati. Suspect yangu. Suspect yangu ndini. Dai papa paine humbowo mapurisa angadai akatomubata uyu kare akatomupfigira akatomutonga then tochizoya kuno for compensation. But mapurisa ane umbowo hwakavapa ari kutotadza kuti aba amubata. Eh. eh, mambo tiri pa ndechekuti isa hatisi kunzwira kuti uyu ndiye akatibira munhu. Tinacho chokwadi chekuti akatibira munhu nekuti akanga aine vamwe wake waanofamba achitamba njuga munhu kuya nawo kupi anofamba achitendera nzvimbo dzese achitamba njuga ndo vanhu vakaba nayo mudhudhudhu ndiye isi tine chokwadi chekuti ndiye Chipeka humbowo hwacho chokwadi chinogona kushaika mambo nekuda kwekuti mabira aakaita ndekuti akava kana kuisa apedza kutsvaga kuti tobata sachogozoita chokwadi sei kana munhu mapurisa achitadza kumubata ndosaka nimi mambo mauya mutiyananise kuti kana pane kukumana pakati pewanhu vairi motigadzirisa nokuti ndo nyaya uyu kana tine mhosva yakabatwa naye kuti isusu unofamba unonyora unofamba. Kuti muzosvika pamba pemunhu makaenda nesiporo here imimi kubva pamba penyu kusvika pamba pemunhu? Indinawo mudhudhudhu ini. Unonyora mudhudhudhu. Wakabva pamba penyu here mudhudhudhu kubva pamba pemunhu? Umbo hapana umbo. Zvakane munhu anoba mombe angaenda koisungira mudanga make here? Aba mombe yemunhu enda koisungira mudanga. Ndozvatuti umbo hwacho hunobatika hatisi kuona umbo hwechi hwatadzikwa nemapurisa akatrenwa kufefeteredza nyaya dzechi dzecriminal. Hatiri pamombe handisi kuparamba sezvo nyaya yauya kwamuri kana mati isu tamupuma asika chizaziva kuti kupuma munhu kunongedza munhu uye sina chokwadi chekuti uyu ndiwe kana tiripo paboka imi chitizazisira iwo kuti Ndiani zita? Ndiani zita? Ndiani zita? Tendai. Dai ari uyu auya kuzomangara kuna mambo kuti mambo ndine chokwadi chekuti ndiye akandibira tipei vanhu wenyu vanotivheneka mambo oburitsa vanhu vake movhenekwa vanoti zveshuwa iwe wakadini wakaba wakaba so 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 kana kuti paine zvakuda zvekuti paodini zvino haasiba auya auya ngewa makapumha ini muoti ndiye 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 wacho hapana ndandichiona kuti umbowo hwavari kutaura varume avo kuti tine umbowo hapasati paane umbowo mapurisa achiri kuferefeta kuti atsvage umbowo chechipiri ivo kana vachiti izvona wane chokwadi chekuti uyu ndiye akama ivo ngavauye vamangare kwete kuti isusu ngationani nezvotaura uyu kuti ndiri kupfungwa Awa havasati wane chokwadi chekuti uyu nekuti kana pasina zvinobatika hapana chokwadi. Ini ndoda kutsanangurawo pandaka pavakauya varume ava pamba pangu usiku apa inini mangwana wacho makuseni zvinhu zvakandikashamadza kuti vanhu vandivinga panapa usiku ndakatanga kuenda kwasabhuku ndasvika kwasabhuku akandipa advice zvikanzi imimi tsano masvikirwa pamba usiku Vanhu vanogona kuuya kuzokutorai sevillage magona kuuya kuzotizivisa kuvillage nokuti mangwana dzimwe nguva munofuma musipo nenguva yavawa imimi chiendai kupolisi munoisa ripoti kuchi kupolisi kupolisi ndasvika ini ndaisa ripoti yangu kupolisi polisi yakanditi ini ingawani eh, tauzen ako yakamhangara nyaya yake panapa mapapers akaenda kucid office kwatsapi CID office ndiyo iri kusecha chi iri kusecha ma mabhaiki plus chinhu chiri kutadzisa kuti bhaiki rake ribude nhayo kuti bhaiki rake harina tsamba yekutengwa naro dai riine bhuku takamuti uyai nebhuku ndiko kuti bhaiki rake tikwanise kuwana masechere ekuridini ekurisecha saka ino pasina bhuku bhaiki racho torisecha sei hatina masechere atinokwanisa kuriita sei ko aiwa uyo ari kutaura zvakataurwa nechipolisi polisi yakaona but ari kutaura zvaakataurwa nechi ronzi bhuku harisi bhuku rebhaiki baiki iro bhuku iro iyo imanual imanual yavari kubuda bhuku ibhuku rinotorwa model inhamba chii zvese ndo bhuku iyo imanual yema kana iri ma, ma, eh, yamaha ese manyamaha anenge ane chibhukuleti chimanyuwa chimwe chete harisiri bhuku ravari kutaura raari kutaura ibhuku motikari ine bhuku bhaiki iri rine bhuku handii uri kuzvinzwa saka harisi bhuku rauri kuti bhuku iri bhuku iri uyu ari kupa correct statement kuti takati huyai nebhuku so that tione kuti mudhudhuru wake engine number ichii iyo chasi number ichii zvinoonekwa pai pamudhudhudhu ndo ripoti yaari kupa uyu yakataurwa nemapurisa paakaenda yakata iri wrong here Pamusoro ichangamire. Bhuku iro kairo ndakapedzwa ini mupolisi. Bhuku iro ndikatenda naro engine model, engine code zvese zvirimo. Ndakatenda naro kumupurisa. Particular. Ndakatenda naro kumapurisa. Particular ibhuku iro re engine. Wakatonditi kuti tifambise nyaya yako kuti tinyorese ku CID. Uya nechi uya nebhuku eh. ndikatoenda naro bhuku ripi iro riri so harisiri bhuku zvezvatiri kutaurira kuti harisiri bhuku imanual uri kupanzwisisa that is a manual ndiri kunzwa uri kuti wane umbo hwakazara hwekuti ndiye akabva. nekuenda kumapurisa kwamakaita nekuburitsa mabhuku manual yauri kuti yamuinayo kana imimi paine umbowo uyo ari kuitei panze Mapurisa mapurisa akati zvinhu zvedu zvine process zvemabhaiki zvike izvi ndezveCID. Tiri kunyora mapepa ako kuti aite sei. Ndo zvatiri kuti investigation iyo yekuti iri kuitwa eh, you were eh, supposed to wait up to now uri kudzokera mumapurisa kuti nyaya yangu yaapapi handiti ungadai usi kusuma kusumuka uchindopumha wako ndo pane mhosva yako kuti uri kusumwa kusumuka uchindopumha chii waifanira kuenda kumapurisa nyaya yangu yaapapi inga musungwa wangu ndakakupai one suspect yangu ndakakupai one muri kuita sei naye kana mapurisa achitambira eh, eh, zvinenge zvabva kun'anga wotambira kaikoko wochimukonvicta nazvo handidi so pane kunyangadza one kidnapping yamakange maakuita inovhariswa icriminal tikamuta kuti iwe sununguka iye mapurisa akatoregera andoripota nekidnapping wakatotadza basa wangadai wakatokudaidzai nekidnapping yamakange muri kuda kuita maybe wakazoregera kuti haina kuzoita but motoita laki kuti haina kuzoita nekuti makange muchabatwa nekidnapping yake uyu two muri kuenda kundopuma munhu imhosva yauinayo yekundopumha munhu pamba pake ende huri usiku muchida kuita kidnapping imhosva dzamaa kutodii Mambo inini ka chakazondipa inini simba rekuti ndinatse kuenda pane mukomana uyu bva pekutanga pane zvakaitika pamba pani pamba pangu ane muzukuru wake uyu musojo mukomana uyu muzukuru wake uyu akanditaurira inini kuti akatanga ona mukomana mukoma angu obva akataurira akati haa wakomana Sekuru angu ndiwane bhaiki rani. Mutorega muzukuru. Enda iwe une zvese izvo. Enda inga mune humbo enda kumapurisa. Mm. Kuti ndai musoja uyu akakanditaura kuti ndiye ane chi? Ane bhaiki. Zviri pachena kai. Eh? Endai zvese nechi muchitotaura kuti chii? Whether akaba kana kuti haana kuba, mambo hapana ari kutaura kuti eh, apa judgment iyoyo nekuti munozoenda muchinopa judgment kuti mambo wakatoti chii akaba. Vanobvunza kuti mambo wakazviona papi kuti akaba. Eh? Iwewe une munhu akatouya achitaura kuti akamuona uyu kuti akaba. Ritori kumba kwake. Chii ritori kumba kwake kana zviri kwakati. Chienda kana evidence kumapurisa. Wondoipira mapurisa kuti uyu uyu iye wacho otorwa ochitaura pachena. Nyaya yabuda ka pachena. Osungwa ka. But iwewe chauri kunyangadza kuenda kundopumha uyu. Ende muno mudare matobvuma muri tu kuti eh tiri kutomupumha. Tine chokwadi kuti ndiye akaba, tiri kutomupumha. Iyo ichiuya nenhau yake yekuti muri kumupumha ende matomupumha pamberi pangu. Ndotoona zveshuwa eh, muri kutomupumha nekuti mapurisa haasati apa verdict. Awa icho ndechokwadi pangu chamuita. Haatopa tisupa ndiro. Hamusi panzveka. Ndo zvatakukuripisira kuti muri kupumha munhu zvisina humbowo. Ndokupumha ikoko. Mambo inini chichemo changu ka chichemo changu chava chiri pakuti imi mambo hamunova here simba imi ungadai wakauya kana waida rubatsiro ungadai wakauya takakupa rubatsiro asi apa uyu ndiye ari kuuya kuti muri kundipumha ende zveshuwa muri kumupumha nekuti isusu tatoona matomupumhirawo futi munomudai Hapana kuipa mambo sematauriro amai sematongero amaita asi isusu kuti muchiitonga isu tiri dzoronda da kuti tiende tiende mutifambire mm, munouya tongai vari kupumha and watopumha pamberi pamambo munhu ah, mambo ichokwadi vari pumha munhu nepamberi pedare. Saka imhosva yawakaita wakandokidnepa munhu usiku, dai asiri wanin'ina wake wakazomudzora sezvo akazondoripota kumapurisa. Saka vanobvisa mombe yekuripirawo nekuti aigona kutomuuraya pakati pousiku. Unoti chii? Kamama senyaya yewari kuti wari kuziva kuti ndo zvakaitika waine umbowo hwakakwana hwemuzukuru musoja uyu asi havana matanho akasimba yavakatora kuti zvavo zvipinde panzvimbo nyaya yekuti kupfuma munhu pamberi pamambo zvine zvazvinorewa E, kurewa kwacho kune mushamhu unotaurwa namambo wekuti mambo wanyarare mudunhu mavo kuti a ah, wafana avo vantu varume avo dare ramambo e, taikumbira kuti rikaita mbudzi nhatu dzemaromo chekwa chekwa dziwana avo zvaiita asi iwo manje wachibuda muno vamwe wachienda kana nhasi ngawachimangare nyaya yavo yekuti mambo mowabatsire kuti mudhudhudhu utsvakwe kuri seri kwechuru. Ndakudzoka kune wataura nyaya yekuti pabviswe mbudzi nhatu. Iye wachapunhu wacho anofanira kuipirwa asi iye ndazive kuti kana baa yakazoonekwa kunzi ndiye wechikwada nembudzi muripo wako uchazokura kudarika zvanenge aripira. Saka inofungidzira kuti kana ari kunzi mbudzi nhatu iye anofanira kuonawo mbudzi nhatu dzakuipira. Right, nhau iri kumapurisa. I think mapurisa achine kuferefeta kwaari kuita. Nekuti pamwe tinoti nhasi tamuburitsa toti haana mangwani pamwe mapurisa obva azobata ainaro. Zviro zvadii zva zvazowanikwa ainazvo so tinoti dare tombomira zvokubhadharisana nyaya idi ipedze kuferefetwa nemapurisa sezvaari kutaura kuti vane umbowo hwakawanda hwaari kutaura munomu kuti even muzukuru wake musoja ari kutotaura izvozvo ari kutoziva kwarakaenda neevidence yavari kutaura kuti vanayo tombowapa benefit of the doubt kuti iyezvezvi wombosimuka towapa nguva yekuti tonzwa kuti mapurisa anenge apedza here kuti atadza here kuferefeta kwavo then wazotadza wozodzoka toenderera mberi nedare but pari nhasi tomborimisendeka pasaidi. Hapana watinopa mutongo, tinoti chimboendai moita further investigation since iri kumapurisa. Motibatsira kundopa umbowo hwamuinawo hwamuri kubhilivha kuti munawo kumapurisa. Uye umbowo hwamuri kubhilivha kuti munawo kudzin'anga dzamuinadzo dziri kutaurira izvozvo momboenda ikoko then tombokupai 6 months ndodaira kuti mapurisa anenge apedza then munozodzoka todii tobatsirana. Ndandoziva kuti pa 6 months dzamataura changamire ndiri kudzizwa asi taidawo zuva rekuziva kuti 6 months dzacho dzinokwanira padheti ripi. Okay. Ukaita ndo basa ravo. 6 months. 9 August. 9 August. Wangu yane tsamba yekuti mapurisa ichinyatsoitwa.